Tinonamata wamasimba wose wapo weni. Tinonamata wamasimba wose kutungamira basa murini. Abata rose muwoko weni. Abataramba kutitanga titoga. Nonobatika ntanga toga tinorasika. Asimazonani ano tibaripano mwamuchene. Mangwanani ano titungamirai. Mangwanani ano Jehova titungamirai murimi. Muzita nemurofara mako. Tinonyenge turamba kumasimba wose. Abati mwene chimwe chaitika panzvimbo ino mwari. Tinonamata kuti tiendeke nezvicharaji. Mwene chimwe chabasa Jehova. Mweya mutsvene ngaatungamirire. Purogiramu yose kubva ichitanga kusvika ichipera. Taita iyemi musiki. Abati nokunamata nezita ramambo Jesu. Makafanirwa nokunamatwa. Makafanirwa nokurumbidzwa. Makafanirwa nokupiwa mbiri. Nokupai mbiri Mwari mangwanani ano. Nezita ramambo Jesu maita eri Mwari. Tungamire murimi nokutungamira. Hallelujah. Amen. MC achikuria neprogramu Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tukwase Mose mzita rasho Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Tikasumuke zvedu tomboimba tombomudzira tombotamba. Amen. Amatarira uone amire pamukova tarira uone amire pamukova tarira uone amire pamukova ino aisinguva amatarira uone amire pamukova tarira uone amire pamukova tarira uone amire pamukova ino aisinguva
haleluya, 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 haleluya. Mwari ndimwari wakanaka, ameni. Regendi kwase zvekare paenda ngoeneka kukwadzisa ndichimhanya-mhanya, ameni. Asi ndinoziva kuti pazvinhu zvose kuti zviendeke hakuna nyaya dzinotaurika zvasati wakwazisana, ameni. Kunyange dzingava dzakadi ukaona nyaya dzakutaurwa pasina kukwazisana, maybe pane mhosva dziripo kutanga nongorova bedzi, haleluya. Asi tikwazisane chose, tauya pano vana baba nana amai, vakomana nevasikana, ndati ndikukwazisei mose muzita nemuropa raJesu Kristu, haleluya, haleluya. Mwari ndimwari wakanaka. Ndatiremekedze zvakare vanhu vaMwari vari pakati pedu, mafundisi. Ndinogona kutadza kudanai nemazita enyu mose muri pano, asi ndinoda kuti ndikugamuchirei mose muri pano, vashumiri vaivhangeri, mafundisi ose, hama dzadiwa tose. Tati tibatsirane pamwe chete kukugamuchira vafundisi vari pakati pedu muzita nemuropa ramambo Jesu, haleluya, haleluya. Tinotenda. Regai tigamuchire zvekare zvingadai pakati pedu paine vamwe varipo vakaita semasabhuku, vakaita semakansera, dzimwe dzenguva vangadai varipo pakati pedu. Ndinoda kuti ndikugamuchirei kana varipo, mungangogona kungotiratidza unongowevha ruoko rwenyu muri pamuri ipapo. Kana varipo tikuona varipo, tati tivagamuchire zvekare panzvimbo ino muzita nemuropa ramambo Jesu, haleluya. Mwari ndimwari wakanaka. Nekuda kwenguva dzedu programu redu tatinonongei kutanga, tati tifambidzane nenguva kuitira nevachafamba. Panguva ino tati tidzokere zvakare patinorumbidza Mwari, asi tisati tatenga kurumbidza Mwari tati tiyeuchidzane zvakare kuti nhau yekurumbidza Mwari haizive vari panapa vari kuno kumberi bedzi, haleluya. But inhau yako iwewe neni naivava vakagara ipapa, haleluya. Saka haisi nhau yekuti ndinoenda kuFM, ndinoenda kuZayocha, ndinoenda kwakadai, but nhau iripo, inhau yekurumbidza Musiki. Nhau iripo haisiye kuti utariswe navari pasaidi pako, but inhau yekuti ariko wauri kurumbidza, haleluya. Pana anofanira kurumbidza Mwari pano. Haiwa, kana waripo imbowevha ruoko rwako, haiwa, ndikukuonai, haleluya. Panguva ino rega ndisiye vanotitungamirira ava, vatitungamirire mukurumbidza Mwari tichibatirana pamwe chete, haleluya. Aiwa, rega tiombere zvakare maoko vachititungamirira. Tisvike panguva yatinofumuka, tisvike panguva yekurumbidza Mwari. Tiri kumhanya kuenda Jerusalema, tiri kumhanya kuenda Jerusalem, Jerusalem.
Thank you.
tinokutendai Mwari nenguva yose mukurumbidzai. Tinokunamatai nokuti makafanirwa nokurumbidzwa, makafanirwa nokupiwa mbiri, makakodzera Jehovha. Tinokunamatai muzita raJesu. Haleluya. MC ngaatore mukana wake, worship ichigara pasi. MC chombere zvakare maoko chikuti ndakachikutungamirira pakurumbidza. Haleluya, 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 haleluya. Ikaendikwazise zvekare kechipiri, dzimwe dzenguva Mwari asati asvika pakati pedu. Ikaendikwazise zvekare mutsari mwe paramambo Jesu. Haleluya. Mwari ndiMwari wakanaka. Tiri pano muzuva ranhasi pamemorial service ya nyasha. Ameni. Mwari kudenga vatite zvakanaka. Ndakandimutasa hangu tichirumbidza Mwari. Pamba itenge pange pane panovakwasha, pamwe kutenge pana nambuya, kutenge pana atete, vazukuru. Ameni. But nawe kurumbidza zvina pasati paita atete kana paita mbuya. Haleluya. Ndava nawe wacho kana wakumira unomira uri wega. Ameni. Saka kana ini ndasvika mupa kurumbidza ndinomborasa hunhu. Ameni. Kana iri huku kana mbudzi kwasha akatamba pamberi pambo, haiwa ndobata zvangu. Ameni. Chikonzero wandenge ndichitambira chandi munyare. Ameni, ameni. Mwari ndiMwari wakanaka. Panguva ino ndisingatonyepedza nguva, zvati tisvike panguva yatinonzwa maspeech pakati pedu. Nekuda kwemusikana wataunganira tose pano, wakatungamira. Haleluya. Nesuwo tichadii futi? Tichatevera. Ameni. Saka haisi nayo kuti ndinoda kana kuti handidi, asi kana Mwari vatendera zvinoitika. Haleluya. Saka nguva ino tichatanga kunzwa uchapupu kubva kuna Gogo Jim. Ndo vachatitangira vachitipa uchapupu nekuda kwemusikana wataunganira pano. Zvakanaka tose tingobatanidza maoko edu tichikumbira Gogo vachipa speech muzita ramambo Jesu. Haleluya. Andikoza sabuku netewera ambuya natenda zvikuru kuti bwananga machengeta muchema zvakanaka. Ambuya ndamata zvikuru nyasa natenda zvikuru nyasa aunganiwa namafundisi nyasa nyasa aunganiwa mwananga namafundisi nematicha naantu aziva mafumu mazabuku nyasa ndasandini ndakana nyasa maita zvikuru atenda zvikuru mafundisa ndatenda kana mwananga nyasa ndaita masangatenda nyasa mamwangidzira matenda zvikuru. Tinowatenda Gogo vari kutenda maita zvenyu mese, maita zvenyu. Mwari wakuitirai zvakanaka. Tiombere maoko tingotenda nekuda kwespeech yatapiwa naGogo. Tinotenda panguva ino chakumbira Minister F Gupa vachiuya zvekare vachititungamirira. Handizivi kana vari padhuze. Minister F Gupa, kana muri padhuze, kana muri kundinzwa pamuri papo,
tinokukumbira muchiuya muchizopa uchapupu. Ndiri kuona zvekare kuti pane vamwe vatapiwa pano asi handisi kuvaona zvekare apapo padhuze. Tichakumbira zvekare mufundisi chingaona vachiuya zvekare. Takamirira minista if kupa vachiuya. Tikumbira zvekare mufundisi vari kuya. Haleluya, haleluya. Regai ndikwazise Bishop Jeffrey vari pakati pedu. Bishop wangu, mukoma wangu, shamwari yangu, zvese hama yangu. Haleluya. Munongoziva mutemo wedu isu vanobva kunyika dzekunze kweZimbabwe kana kuti vane vabereki vakabva kunyika dzekunze kweZimbabwe, kusangana kwatoita muno tobva taita ukama hwakasimba. Haleluya, amen, amen. Ndoda kukwazisa zvekare vakuru vari pakati pedu, vatungamiri vose dzisvondo. Tina fundisi muronzi vari pano pakati pedu. Tinofara. Tina mufundisi Lameki ndawaona, ndinobva vari Samuel. Ava ruko vaning'ina manje ava kana tichitaura vaning'ina asi vafundisi. Tina tichasvika kumwe kwacho dhondiwa. Tinana fundisi anonzi magogodera. Amen, amen. Magogodera munaziva ndovaya vekuti nyangwe zvikadii vanongoramba varipo. Ana mufundisi mavaziva here? Right. Mufundisi Bondera. Ukaona vakuru vachisvika pakuchena musoro kudai vari muna Mwari zvinofadza chose. Mwari wekudenga wakuitirei zvakanaka baba. Pakati pedu tinazvo zvekare zvigwagwagwa. Futi dziya dzataishandisa kuhondo, kunesu wakarwa hondo mawovheti. Kune zvimwe zvainzi zvigwagwagwa hachipotsi, chikananga ikoko chinosiya chasakadza. Tokwasa Bishop Mufambi. Top festival. Hallelujah. Baby festival. Kawani. Boże. Anna Jordan. Festival kumaju. Hallelujah. Anofamba zvekufamba kwete mbichana. Amen. Ndazitipe speech rekaimbomuore saka haiwa. Ndoshaya kukana yekumuore saka. Ndakwanisa zvekare. Zvimwe peso wangu ataigara naye kumufakose bati waigara kuri kumadheodheo kumufakose manje. Chigara kukwe mukatikati. Mukatikati ndomatati nana Bishop bati kunaigara kumadheodheo kumufakose. Amazing. Muri kanjani mutana? Bo, ndakazviona achiramba kusaka. Nana mai adogona kuzosirawo aramunzi asi aiwa ari ngaringopesa amai Bishop. Ozaunzwa kufara kunzwa kutambanuka so. Ndogara chiudza vanhu vekuno kuti mukandidena ndikaenda kushamwari dzangu dzekuHarare handidzoke kuno kumushai. Amen, amen. Mbuya wangu asina kuona. Wewe ndodakwasa amai wangu. Amai wangu vari pano. Vati handingaregi kuenda varipo panapa. Amai wangu mufundisi Jonas. Yes. Vari pano. Tinofara mai. Ndo bhuku rakaropafadzwa munzvimbo yekwaMusana. Rinotungamirwa nomunhukadzi. Bhuku raMamasere. Rinotungamirwa namufundisi. Bhuku rekwaMasere. Richitungamirwa naamai wamufundisi. Bhuku rekwaMasere. Hakuna nyangwe mukanotsvaka munhoroondo Musana yese. Hakuna zvakadaro kunze kwemuno Mamasere. Saka ndinonzwa kufara chaizvo muzita raMambo Jesu. Haleluya. Zuva rakaitika chiitiko chokuti
ambuya wangu ndofunga ndakambotaura panhamo. Ava vari panapa amai Zova ndaamaya. Ambofe makaona ndakagwadama ndichiombera kudai akana. Ava ndoona kuti mhanya kuambundira kana kudii no problem. Asi vakatisiya ndivo vanga vari ambuya wangu. Ambuya wangu ava vaindifarira zvekuti nguva dzose vaiti kana vakauya kuno havaidzokera kwavo vasina kupfuura vachindiona, mukwasha muri sei, mukwasha wangu muri sei. Vanga vane rudo rwakanyanya. Ndakarasikirwa zvakanyanya chaizvo, ndakabatikana zvakanyanya. Munandiregera, Mwari kudenga wakuitirei zvakanaka. Ndingadai ndakutaridzai profile, asi madziro edu ese akachenuruka, saka vhidhiyo rangu haribude manje. Ndada kutaridzai kubva vari vadiki vachikura kusvika Mwari achivatora kuenda kumusha. Asi zvisinei, mamiriro ekunze hatikwanise kuti tidaro. Mwari wekudenga wakuitirei zvakanaka. Ndinongonamata kuti ambuya wangu ngavazorore zvavo murugare vachimirira zuva rokumutswa naShe muzita ramambo Jesu Kristo. Amen. MC. Tinotenda nemashoko kubva kuna mufundisi Singaona. Haleluya, haleluya. Zvine zvazvinoreva, zvine zvazvinotaura makanzwa mashoko akadai achibuda. Haleluya. Kuti ane kurarama kwaaita kwakanaka muhama dzake. Amen. Ndisingade kupedza nguva ndichakumbira zvakare Minister F Kupa kana vachinge varipo ndisingazive. Tinotenda tiombere zvakare maoko. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tinotenda Mwari nenyasha dzavo dzavatiwanisa muzuva ranhasi kuti tive tichiungana panzvimbo ino. Tichitangawo nekuremekedzawo vakuru vangu vose vari pakati pedu muzita raJesu. Amen. Nana baba vangu nana mai vezvemweya, vamwe takapedzera kuvaona kare, vamwe tichiri kungoonana. Toda kutenda Mwari nekutisonganisa muzita raJesu. Amen. Titendawo Mwari nekuda kwana sekuru vose vari pakati pedu kuti mutambo uendeke hunge varipo. Saka toda kungotenda Mwari neuvepo hwavo muzita raJesu. Haleluya. Titendawo sabhuku vedu vari pakati pedu vakatitsigira muzita raJesu. Amen. Tinodawo kuremekedzawo Gogo Jimbo anova muridzi wemusha uno muzita raJesu. Haleluya. Nekungotitendera kuungana nekuti kudai zvinhu zvese zvanga zviripo asi ivo vati kwete, tanga tisingazogoni kuungana pano muzita raJesu. Haleluya. Vafundisi vose inzwai kukwaziswa nekugamuchirika muzita raJesu. Amen. Ndoda kutaurawo mazwi mashoma chandiregerera kuti panga pachidaidzwa ndanga ndichikundikana kuuya nekuti ndanga ndambotibatikanei muzita raJesu. Amen. Musikana watakaunganira zuva ranhasi, musikana aivewo 1 in a million. She was unique. Anga ari musikana akangosarudzika, akangosanangurika. Kana tikatanga kutaura nezvanyasha tingagona kuburitsa zuva rikavira zvekare tichingotaura pamusoro pake, asi regai ndingotanga riri ruva rakabuda rikakura zvakanaka richiyevedza pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Tichikura tiri kuGreyston Park, ndiye akanga ari baby ende akanga ari baby zveshuwa. Kana kuri kuyema aiwa ndo pakanga kwakazara, kana kuri kunyatsoziva kuti ndiri mwana poseni yeumwana ainyatsoinzwisisa. Saka mukukura kwake aikura achiita zvimwe zvinhu nekutaura mazwi ekuti kunyange nazvino tinoti kana tikaarangarira tinotanga kungoseka tikarangarira nezvanyasha, asi mazwi makuru aningataura pamusoro panyasha ndeyekungoti nyasha anga ari mwana aidika, nyasha anga ari mwana ane rudo, nyasha anga ari mwana anga akazara nekungozvininipisa pese paakanga ari.
haasi munhu wekuti waiti kana ukamubvunza kana kumutuma chinhu chekuita aibvunza kuti sei wandidaro, munhu aingoti it is well, otokumuka otoenda sei ototanga kuita. Saka toda kungotenda Mwari kunyangwe zvedu zvakatirwadza pakutorwa uye nemutorerwo waakaitwa, asi toda kutenda Mwari nenguva yatakararama tiinaye. Ini ndakadzidzawo chinhu chinonzi rudo muna Nyasha muzita raJesu. Haleluya. Taiva tovati mama nekuti vanga vari mama zveshuwa, mwoyo ungori namama maivhove, ndo zvakangofanana naNyasha, zvokuti kuungana kwese kwataita pano ndinotongofunga kuti rudo rwake rwatikokorodza tese isu muzita raJesu. Ameni. Kunaka kwake kwatikokorodza uye kwatiunganidza kuti tive pano. Takakura zvakanaka naNyasha, hatina musi watakambonetsana kana kuti pane musi watingati takambotaudzana mashoko akaipa. She was just a good girl. Kusvikirawo tazokurawo tazoparadzana mukuroorwa, mukuenda nemukudii, nekuzosiyana kwekuzoenda kumaministries kwatakaita, iyo pakuzosvika pakuti akazobuda kuPentecost achiendawo achinoroorwa kwaMarangi, kunova kwakazogumisa upenyu hwake nenzira yakadai. Zvinova zvinhu zvinorwadza kwatiri tese muzita raJesu. Haleluya. Saka handina hangu mazwi akawanda andingataura, ndangotaura mazwi iwayo ekungoti Nyasha akangokura ari mwana akanaka. Zvamakangomuona ari atokura, ndo zvaakangobva ari mudiki achitongori. Saka she was just good, and tinonzwa kurasikirwa zvizhinji kusava naye pakati pedu, asi tinongoti munhu nemunhu ane nguva yake yaakatarirwa naMwari, uye mazuva edu nemaendero edu akasiyana. Ndinongoti kuna mai Nyasha mazorore murugare muzita raJesu. Amen. Aiwa, tuombere zvekare maoko, tuombere maoko. Kanzaka mukamboka chinzwa zvikanzi aigara nakane vamwe raini waigara zvakanaka nevamwe hapana pandandambozonza imi kana akasiya mari musikana yairova. Haleluya. Ai mashoko aya pandapandanzweni. Ameni. Rot aigara zvene vamwe zvakanaka. Haleluya. Hai mabasa ako anokupera ndizvo nai. Panguva ino takumbira zvekare, tichiombera zvekare maoko tichigamuchira amai Zove vatiuya kuno kumberi muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Kupe mukana muchiuya kuno kumberi. Tinogona kudzokera zvekare kuombera maoko, tinogona kuombera zvekare maoko.